Aisengoza kuti muzetara pia tisoti anoshandira kumbare restaurant whatever but aizvitimbirisa pamwe igona kunge achitotsosa nyini futi nenyaya basa zvatotikahlamadzao mupurisa uyu mudzimai wake mupurisawo saka tatoshamisikawo nazvo ndo zvaitika dombo afura mukadzi nepfuti yakazifurawo saka zvakasvika nezuro manheru saka chirwere icho changotinetsa kuti iyi yatongova mhirizhonga iri kuita pakugarisana kwavo kwese kwavanga vachiita apa handina kana rimwe dambudziko randakatombonzwa nezuro ndaitoonawo mukadzi wacho akatondifonera murume wacho akandifonera tichitotaurawo dzimwewo nyayawo pasina imwe nyaya yandandichiziva kana kuti handanga ndandinambonzwa. Murume wekuSouth Park aimbova mupurisa ouraya mudzimai wake aivawo mupurisa iye ndokuzviurayawo. Zvinhu zvinosuwisa uye zvichityisa kutaura, asi chii chaizvo chakaita kuti murume auraye mukadzi wake iye achizozviurayawo pamusoro pazvo? Zvese izvi hapana achaziva nekuti varidzi venyaya yacho ndivo vashakabvu. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again with a sad and shocking news idzo dzakaitika munzvimbo yeHopley mushure mekunge an ex-policeman uyo aizivikanwa nezita rekuti Dombo Faro Dombo Dzvuku akauraya mudzimai wake Portia Dzamwa achiita zvekumupfura nepfuti iye ndokuzvipfurawo, asi akazoshayikira kuchipatara. Mukadzi waDombo uyu aivawo mupurisa. Nyaya iyi yakaitika nemusi weSunday 16 August 2026 munzvimbo yeHopley Zone 5 panonzi paMutsvubvu. Chiitiko ichi chakashamisa vagari vemuHopley nekuti Dombo nemukadzi wake vanonzi vakanga vatoshanyawo kumba kwehama yaDombo kuti vange vachigadziriswa pamusoro penyaya yavainetserana yekuti Dombo anonzi aita bonde nestepdaughter wake anova mwana wemukadzi wake. Ndichakusiyai makateerera mawitness enyaya iyi, asi kana mapedza kuteerera nekuona, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro payo. Vashaya ava mukadzi wemunin'ina wangu andakasiyira inini. Alright, mukade ungotudza muchidimbo kuti vanga vakagarisana sei vanhu ava, chii chaita kuti vazosvika muzuva ranhasi? Pakugarisana kwavo kwese kwavanga vachiita apa handina kana rimwe dambudziko randakatombonzwa. Nezuro ndaitoonawo mukadzi wacho akatondifonera, murume wacho akandifonera, tichitotaurawo dzimwewo nyayawo pasina imwe nyaya yandandichiziva kana kuti handanga ndandinambonzwa. Hapana mufunge, ndikutozoshamisika kunzwa kuti time yekurara ndakumapasi 9 ndakunzwa kuti ndozvaitika manene Vashaya. Alright, etikunzwa kuti vanga vauya kune mukoma, ndoda kuti futi iyi mukoma wenyu. Iye mukoma ari kutaura paakakufonerai akati vanga vauya nenhau yei? Nyaya vakanga vasati vatotanga kutaura nyaya yavo, nekuti pavakauya ivo vachiuya panapa pamukoma ndofunga vaida kugadziriswa kana vakanga vaine nyaya yavo yavakanga vaita. Asi pakuda kugadziriswa paipai vakanga vaine mwana musikana vakanga vainaye, ndobva vamuti fanoenda mumba muna dhedhi, ndobva apinda mumba mwana musikana uyo. Apinda mumba ava ndofunga ndopa vakasara vakakangazhana. Vakanga vari mumba vakazozonzwa bullet rekutanga, shuti rekutanga, pau! Ndipo vakabuda vachimhanya. Vasati vambotenderera tena kuenda, vakanzwa rechi2 ndoro akanga akuzvipfura iye murume wacho. Alright, kureva kuti mukadzi bullet rekutanga akafa atongofira ipapo. Nerekutanga iro, rechipiri robva raenda pamurume wacho. Saka murume anga akuda kuzviuraya? Anga ada kuzviuraya. Alright, ndikunzwa kuti vaviri vanga vari mapurisa, ndizoti chokwadi here? Pana vanhu vanga vachingotaura kuti vesangwa vari mapurisa? Anga ari mupurisa mukadzi. Mukadzi, murume anga asiri? Anga aiwa kuti aive mupurisa kudhara anga asiye. Alright, saka pfuti tingati yanga iri yani? Yanga iri yake here kana kuti? Pfuti yakanga iri yake, inotori nemapepa ayo. Aitongofamba nayo achigara nayo, antori nematsamba nayo. Alright, iwo hama yenyu mukugarisana mayamboratidza kuti munhu aiva nehasha here kana kuti munhu wekuti aita katsamwa wotoona kuti pana pazvashata? Aiwa, hasha akagara zvakainadzo. Anga ari short tempered. Alright, saka imimi veukama hapana ari kuziva kuti vanhu vangu vachinesana nenyaya iyi? Hatinganyepe ipapo. Alright,
saka imukoma atyika pakupendera muri kunzwa sei nechiitiko ichi nhasi vanhu vakaungana maini vashaika chinotibata zvikuru nekuti nyaya iri papapaka pane nyaya dzakawandisa dzinoti tine mhosva kumusha kwataroora uyezve panenge patoparwa ngozi pachivanhu chedu zvakatooma. Alright. Murume mupenyu here zvakamira sei condition yemurume? Murume mupenyu taenda naye takaenda naye kuchipatara nezuro manheru asi iye akazvibaya neapo bullet bvarabuda nepanapa kunoko kubvara murova bvarabvisa ziso. Saka tamusiya asonwa kubva apuwa mubhedha kuchipatara. Saka pari zvinezvi asati taziva zvedu kuti situation yakamira sei tichazonoona patinoenda manheru. Alright. Asi iye pane pandambonzwanza asi anyora tsamba. Tsamba mutsamba makanzi chi? Tsamba isusu hatisati taverenga nezvayo nekuti paapuwa mubhedha tadzimubvisei hembe dzese tobva tabvisa hembe ndopatabva taona tsamba. Saka tsamba yasara nemapurisa. Kana tazoonana nemapurisa ndopatichazoziva kuti mutsamba makanzi kudii. Alright. Asi kuti tsamba yanga akanyorera mudzimai wake kana kuti anga akanyorerani? Zvanga zvirimo zviri maringe nezvavakaitana izvozvizvi asi kuti tizive kuti mamakanyorwa kuti kudii tichatozoziva kana mapurisa atipawo tsamba iyo taiverengawo. Tichazomirira kunzwa kana manzwa kumapurisa. Aiwa mukoma, tine urombo seZimbo Live TV nechiitiko chikuitika pano. Saka pari zvino zvakamira sei? Mutumbi wamainini watorwa here kana kuti usati? Uri kutotorwa izvozvi. Vari kuita basa ravo vari kuita, vari kutotora bhoti kuti vaende nayo. Isusu tiri mushishiwo kuti tiende kwana Tezvara kunovazivisa chiitiko chakafanana neichochi. Vana Tezvara hapana atasvika? Hapana atasvika, ndofunga vakamirirawo isusu sevakuwasha sepachivanhu pedu kuti kana paitika chiitiko chakafanana neichochi panisi kwedu kumusha tinoti mhere kuenda kumusha kwana Tezvara kuvazivisa kuti ndo zvaitika kuno. Saka vanhu vatori munzira wokuenda izvozvo. Vavira vanga vane vana vangani vaise? Vanga vane vana vatatu. Vana vatatu. Kusanganisira musikana uyo anga ari mwana wavo wanga wanaye? Wanga wainaye anga ari mwana womudzimai. Anga ari mwana womudzimai. Pavazoita vavo vatatu. Vazoita vavo vatatu. Alright. Mainini mungazoti vanga vane makore mangani? Mungaziva? Handichatonderi. Alright. Aiwa, tinotenda masvita mukoma nekukurukura nesu. Tatenda hangu. Semanzira atinoita takaita kubva nezuro manheru nyaya yatinao tanga kunzwa nhasi useni manheru chaya takanzwa pagrupu redu rezita rapi vachitaura nyaya yekuti ndo zvaitika domba afura mukadzi nepfuti akazifurawo. Saka zvakasvika nezuro manheru. Saka chiitiko icho changotinetsa kuti iyi yatongova mhirizhonga iri kuitika mukati menharaunda medu haisina kumira zvakanaka. Tichiti kana munhu achinge atadza kunzwisana nemhuri yake aende pane munhu wechitatu kana wechina kugadziriswa. Kuti zvakadai tatorasikirwa hapana kudzoka. Iye mukadzi afa, iye azofawo. Saka hapasina kudzoka, vanhu vese vatongoparara. Upenyu hwatoparara. Saka GBV iri kunyanya kwayo toda kutoti dai zvaikwanisika vanhu vese vana maawenesi angatoitiswa kunyanya macommunities edu kuti vabatsirikane pamusoro peruzivo rwekuziva kuti zvakadai hazviitwe nekuti zvine ngozi kuvana vari kusara uye zvakare hapasina kumira zvakanaka kumhuri dzese. Saka nyaya yakadai yemhirizhonga yakonzeresa nherera dzatosara vana vanherera vasina pekutangira. Saka nyaya yeGBV kana kuti yemhirizhonga tinoti haina kutibata zvakanaka. Dai Mwari atitira zvakanaka atibatsirawo. Ndanzwa mufiti mugrupu rezita rapi ende tikunzwa kuti vaviri ava mudzimai anga ari mupurisa womurume wanga arimo ende tanzwa nyaya idzi dzati wande dzemapurisa kunyanya vanozongopesa vatora pfuti vazvipfuura kana kuti vaita sei. Imimi pakaitwa sei papo notechiti vanhu vemutemo vanonge vachiziva vanenge vachiziva ndo vatechita sawo tikaenda kwavari vatibatsira asi ndo vari kuwanikwa vachiita zvinhu zvakadai. Icho chokwadi chamuri kutaura ichi. Vanhu vemutemo kazhinji ndo vanotoabvisa mutemo. Indichandiona chakakosha ndechekuti pfuti dai dzachigara nevanhu vakakodzera kugara nadzo uye pfuti dai dzazinzi dzichishanda nguva yechuti yebasa yosiyiwa kubasa vanhu vanozoshandisa zvisizvo sezvamaona zvaitika izvi. Saka kufamba nechinhu zvakafanana munhu arikufamba nebanga anopedzisira atocheka munhu nekuti arikufamba naro. Saka arikufamba nepfuti anopedzisira aishandisa zvisina kunaka zvisina kufanira because arikufamba nayo. Saka zvinhu izvezvi zvozokonzeresa kuti tarasikirwa sematauro atakutoita zviitika kumapurisa zviitika kumasoja vanhu vehurumende
inyaya yekuti kufamba nacho chinhu chacho obva watochijairira, asi mangwana unozosvika pakadai. Pane zvikonzero here baba zvingaita kuti tisvike pakuti inini rega nditore upenyu hwemumwe kana kuti nditore upenyu hwangu? Ya, zvikonzero zviripo ndezvekuti angava murume angava mukadzi anenge asvika pakupererwa. Kupererwa ndiko kunozoita kuti munhu aite decision isiriyo. Decision iyoyo inongoitwa nemunhu chero ane zvake. Sematauro atachiita kuti anobatana pfuti zvaitawo nanzvadzi yangu kuti mapurisa kana kuti vehurumende, ndingangoti chero ani zvake anenge afamba nechinhu chisina kunaka zvinongoitika kumunhu wese. Saka izvozvo zvagara zvatova kwatiri kumunhu wese, zvoda kuti tibatsirikane tese tizive zvatinoita kana kuti tizive mafambiro emaramiro atinoita. Hurumende yotodzika mutemo wekutoti tisashandisa zvinhu zvakaita seizvozvo nguva isiri zvebasa, uye chinhu ichocho chofanira kubuda kana chinoita basa rakatoita sekuti umhanyisana nematsotsi, ikabuda uchienda nayo kumba kana kutendera kuti tigare nayo kumba, meisiro yacho kuparara kwevanhu.